artist akadaidzwa pakangoita 1 or 2 minutes delay mafans haachada. Khonangale were inviting him on a radio because for me kutaura on his behalf ndisati ndataura naye. I think ndakutokanganisa ndakutodivide my youths. Ine troubles nina ndakafesa peer pressure ndiyo inondinetsa ndiri muraundi bhodhora ridiwega just a prayer kuna alpha na omega diamond inzwa zira dzandofamba inini dzine minzwa ndinoda kukunda ndina simba ndinoda kurima ndina munda zvinhu zvakakosha. Wagwan people, wagwan family, ndauya nedzemangoma zimdanso to the world. Ndauya nenyaya iri kupisa guys, mese munoziva kuti pane nyaya iri kunetsa, nyaya yakhonangale naMad Viper yakaitika kuCup Clash. Ndofunga tiri kuona munhu wese ari kupawo maonero ake nemafungiro ake pane zvakaitika kuCup Clash kuti zvaifana kufamba sei. Asi chinhu chari kunyanya kunetsa ndechekuti Godfatha Templeman vanga vane nguva vakanyarara vasina chavanga vachitaurawo pamusoro penyaya iyi, asi nhasi vazouyawo nemuono wavo kana kuti nemufungiro wavo pamusoro penyaya iyi vachitaurawo side ravo. Aiwa, ndidi kukupedzerai nguva, regai ndikusiyei muchiona video. Ngatipinde muvideo. So for instance, artist akadaidzwa pakangoita 1 or 2 minutes delay mafans haachada atogumbuka. So I think pangone communication breakdown yakaitika between the people who are on the stage, the performing acts, the security allowing the people to come through, and the fans. Ndo chinhu chakabva chavhiringidza that what zvinhu zvakawanda, a lot of backlash inenge yakuya because of what? Aiwa, we are always united for success, and we are united against poverty. Kingman, it cannot divide the youth. This is music, this is entertainment. Remember that. My artists haventoya vorowana pa stage, musically, backstage, vofara. The moment yandinoona, for instance, artist as Safari, I become so worried. I become so worried because artist akauya to perform, to give people the best that he could. Khonangale were inviting him on a radio because for me, kutaura on his behalf ndisati ndataura naye. I think ndakutokanganisa ndakutodivide my youths. Khonangale afana kundiudza from his end. I wasn't on stage. Remember, inini pandakaita Cup Clash UK, I was supposed to go with Khonangale. Visa rakarana Peter. So already takatoti Godfatha Templeman, I cannot be one on what? On stage. Because automatically people will think that I am siding na Khonangale. Ndagara ndinenge ndiri mauto ndakapfeka George Ganas. Muropanzwisisa. And ndobva ndati pakanzi choose one artist tokwenda naye kuhondo, vala ndakwenda na Khonangale kuhondo. So for me kuti ndiyozoitsa clash yaye, ndaisatokwanisa. I was outside. And he even knows that. And Zimbabwe even knows that. Because takatoenda pa radio. Tikanotaura nyaya ipi? Iyo pa radio, kuti pa radio Zimbabwe panotwa clash ya Khonangale na Mad Viper, I won't be on what? On stage. So everyone knows. Because sometimes we have to see things before they happen. Alifane kumirira kuti tiite backlash. Never kuti ko Godfather. Imi madana kuyuka but ndima kuti clash. You know, so we wanted to make it fair for both artists and for the fans as well. Aya ndo maonero nemafungiro aGodfatha Templeman. Aiwa, ndinokumbira kuti musubscribe, kulike, komenta nekushare, motiudzawo zvamunenge kufunga pamusoro penyaya iyi. Thank you. My parting word to the youth is Cup Clash is meant to uplift and give a platform to all artists. All performing acts Zangaziri on the Sting banner were paid. All my artists akahwinha, they've been paid. And the handover yacho ichaitwa futi live like kungoya kwatakaita kuvanhu. So a lot of perception surrounds kunzi aiwa Godfather apa munenge mukushandisa mayouth because mukuti artist oyo bhadhara $5 yake kuregister mozomubhadhara futi mari yekupinda. There's nothing like that. Artist anobhadhara $5 yekuregister, abhadhara $5 yake yekuregister inobva yampa access yekuti even akasahwina akadyiwa anoenda kuVIP kwe$10. And pa $5 yake iyoyo ndo pane chikafu chake, ndo pane mvura, pane mafreshments ake, vanotopiwa vese. So there is nothing like that. But people, of course, they will say maybe it's because they don't know. I wouldn't want to say $1 because of this. Maybe vanokasina information. But I think it's very fair. Pasiri fair. Trust me, tinopagadzirisa. And zviri pamwoyo penyu Zimbabwe, taurai zvese
zviri pamwoyo penyu, patinokanganisa tiudzei, tipaita sei, tipagadzirise. But thank you very much for supporting. On Thursday, that's tonight, tinenge tine Cup Clash review tonight, and we have another review next week and the week after. So kune ma-stakeholders, kune vamwe vanonga vachida kuuya, please feel free to contact Moya pa radio, then we talk about it. Ine ma-troubles nina ndakafesa, peer pressure ndiyo inondinetsa, ndiri muraundi